network iri kutidai so network network hameno chichangoitika network iri ngonetsa all of a sudden network ndikasa freeze futi network Kelvin, that is if I don't freeze again because the network actually kunetsa. Let's wait and see. Network yangu ndikata kuti igwa ikabva stopa zvese Netflix zvese mafoni z. Right, let's see kuti haitisi kuti stopa here. At least the guest wacho hana kurara. At least the guest hana kurara. So at least right. Guys, dedzai vamwe time yacho yafamba chingodedzai vamwe vangu varipo vangodzoka but tiri kufreeza ndikuona tindanchidza song pa YouTube yakata phone song pacho yangoti si song so chingodedzai vamwe guys mungodedza vamwe mushe mungotadzoka madzokoi kana nyasha network yangu cheche yangoti z Chiera mwana wa munesu, how are you top fan yangoti z ikangoti dololo yesi pepe pasi zviri sei pepe zviri kudidi hanzi Nyaya mpuku inanga ichibata seita kuda kunzwa dzine musoro kana munati ndida kuona Nyaya yangu da kuenda naye pa live asikana ndingarambe here akandida kuenda kuona Nyaya yangu pa live ungarambe haurambi unongoti uyai nenyaya yenyu uzongonyatsa kuitawo sense kuti make sense out of panyaya yacho inenge ichitaurwa kuti chiri kufamba sei andimaona hanzi Kelvin ndiyo generator here handisi kuziva kuti ndiyo generator here nangombonawo mu comment section handisi kuziva ndiyo generator here so right guys yeah regai tingotanga vamwe vanotikuwanira kumberi handiti regai tifonere guest wedu titange ava mwe vanotikuwanira kumberi hatidi vanozoti kwanzi recap hatiti vanozongoteererawo chachimunhu right let me try and call it tinzwe what's going on? Let's open this network foot. Yes. I don't decline. I don't you don't decline. Tukumfonera ku decline ari kuti fonai. Anenge abaya pa iko. Iyo. Kwaro zvamza sei? Ngani muti fona iwe. Yeah, get one. Afona yet one. Hello? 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 Yeah, wangoti decline. Ameno zvanga zvichifamba sei? Aiwa ndofunga network. Ndofunga network amen. Right, uri sei nai mwanangu kuningira amen. Right, hangu mbori sei kwa mimi. Aiwa ini ndiri nani muningira ndofunga wanguru wamira ukati zvandati ndoda ndine nyaya yangu zvinombotanganidzidzana mukukwini dzononoka kupera idzi but anyway tauya toda kuti uzvintroduce zita unofila comfortable kuti unova naro kana kuti gatingokuti Irene anditika wongonzi Irene zita rako wotsanangurira nyaya yako kubva pakutanga kwenyaya yako anditika kuzosvika patiri nhasi guys kune vari kuda kunyatsonzwikisa nyaya iyi paichainda maona mafotos andakanda masikati andavhara face anditi
emwana uya mama ona ndika mwana uya is 13 years old ndoda kuti munzwe nyaya yacho mwana wa mama ona iri maphotos tangai mani pa signal yekuti maona maphotos andakanda masikati so andakavhara face emwana mudiki so mama ona iri maphotos aya tipe signal yekuti maona maphotos hanzi dokumaitira ngasina kuda marombo patana chishedza iri maningikiri magoridhe chika tichingosiya zvakadaro maiona nyaya nditi ehe kana leti network ndio iri kunetsa network ndio yangokata ikabva yatotizika mbotiza ikainda yadzoka izvozvi katakatoimirirawo network yacho yadzima sema TV ma Netflix zvese yadzima mafoni zvese right hanzi taiona nyaya right saka ndo nyaya yacho iyoyo mwana iye uya wamaona pamapicture iwaya ndo nyaya yacho iri in connection nemwana iye kana pane imwe ichazopinda ichapindawo but muchanzwa panyaya yemwana iye right ungachitangidzako inini ndingangotiwo muchidimbu ndoda kutaurira makuriro andakaita kuti muzona dzozvinzwisisa isusu takaberekwa tiri 2 inini nehanzvadzi yangu ndo yanga iri firstborn mumba medu kutevera inini mai vangu nababa vangu vachibva vasiyana mai vangu vakabva vanoroorwa kumwe ndokwavakanobereka mumwe mwana thirdborn and then marriage inenge yaingovanetsawo vachibva vasiyana nazvo vagara vakazombotidzokera nababa vangu vane mwana wechi3 zvichibva zvaramba vachibva vasiyana nazvo zvokuti inini takarerwa inini nehanzvadzi yangu kudivirana ambuya amai vababa saka takakura tichigara ikoko ndagrade 7 iwo ndofunga ndakazongogumira grade 7 nekuda kwekuti ndanga ndashayirwa mari saka ndanzi ndichatanga gore rinouya saka handazokwanisa kuti ndizotanga gore rinouya nekuti ndanga ndawanikwa ukawanikwa makore mangani ndikada kuzozvitsanangura kuti zvakafamba totoda kuzviwa toda kutozviwa zvakafamba sei kana uchiti wapedza grade 7 wotorowanikwa wakawanikwa une 13 years toda kutopahwa ipapo pakafamba sei zvakaitika ndezvekuti inini ndakarerwa naambuya mbuya vaye vakazoshaya ndofunga ndiri kumagrade 5 ndichibva ndatanga kugara namainini munin'ina wababa nabamunini saka taingogarawo baba vangu vaingobudawo vachiita zvekunotsvaga because baba vangu havanozombobvira vakaroora futi munhu aingopemhawo kuti awane kuchengeta vana vake vaiti hanzi handidi kuroora nekuti ndikaroora vana vangu vanozotambura ndozvavaingotaura saka takagara takadaro ndapedza kuzonyora grade 7 taingogarawo zvedu but pamba pacho pataigara yanga iri family house panga pasina unatsoita zvakanaka nekuti chikafu chainetsa kana kuchikoro chaitoendawo tisina kudya tisina kana kutakura chinhu saka zvaingonetsa saka pandakazonzi zvoni ndichazoenda kuform 1 gore rinouya pane imwe chechi so mai guru vangu mukadzi hanzvadzi yangu yandakasvikawo ndichibva kumusha kwanakaenda kumusha kwamainini vangu yatakasvikawo achipinda yenguwo tsvuku saka madzibaba veikoko manje vo vakabva vazondipimba here zvakangoitika kunge handina zvinzwisisa nyange neniwo plus patime yacho ndandichiri mudiki asi nyaya yacho yakatomboendaiswa kupolisi zvichinzi under age mwana mudiki vachida kusungiswa madzibaba vaivai asi ininiwo nevanhu vatainamata navo ndakabva ndanzi zvoni aiwa ita kuti ndinomuda murume wangu because ndakabvunzwa kumapurisa hana ndisingatombozive chinhu munguva yacho ndichibva ndaitawo sekudaro saka ndakabva ndikawanikwa munguva iyoyo ndichibva ndaenda kunogara kumurume une 13 years wanga une 13 years wanga une 13 ndandakati nonoke hangu kuenda kuchikoro ndofunga ndandine 14 uchitowanikwa une 14 hei mukomana yaive nemakore mangani madzibaba vanga vakazvarwa 1980 vanga vari muhombe kwandiri ne12 years zvavanga vari munhu muhombe chaiye uraiti handei
Saka manje zvadaro inini ndakabva ndaita ndaenda kumba kwangu, and then mama wangu semunhu waingotraya zvemamarriage vakazombowa nomumwe wavaifambidzana naye, ndo baba wemwana uyu wechi4 uyu. Vaita mwana iyeye wechi4 vakatomuita inini ndakumba kwangu, and then mai vangu vakazoshaya. Inini ndanga ndane mwana wangu anga ane 3 months 2010. Mwana uyu munin'ina wangu anga ane 1 year 6. Asi vaingogara vachichema vachiti kuna sisi vavo, mwana wangu muchengete, mwana wangu mumuchengete. Zvadaro vakazoshaya. Mwana uyu achibva azotorwa nemumwe munin'ina wamama anogarawo munharaunda yeUhope. Zvichibva zvanzi panyaradzo achazoonekwa kuti oitwa sei. Saka chainetsa munguva yacho munongozoti panofa vabereki vanhu vanenge vachida zvinhu, nekuti munharaunda imomo maitambirwa chikafu chiya chachedhona. Saka ndofungawo mainini vangu ndochavaida here, saka vakabva varamba nemwana iyeye kuti vape mhama vakuru ava vanogara nevana vangu. Right. Saka inini ndanga ndine mwana 1 kapa pakafa mama wangu, andinozotombotora futi nguva. Ndakabva ndaita nhumbu imwe, mwana wangu ari mudiki zvekutoti ndakazvara futi mumwe mwana 1 year 8. Ndichizara mumwe, vana vachibva vaita 2. Saka mwana uyo ndaingonzwawo kuti anogara zvisina kunaka. Ndaingoendawo kunomuona apo neapo, nekuti taigara padhuze nepadhuze. Asi ndanga ndisina chekunyanya kuita, nekuti aigara nevanin'ina vangu vanga vatu vari kuna mainini vangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti isusu takazouya namadzibaba vamuno muJoni, baba wevana vangu, kuna 2018. Tauya munomuwo, taingonzwawo kuti hazvina kumira zvakanaka, kuti pasina zvekuita. Munin'ina wako ndopaka vanin'ina vangu mumwe wacho 197 uyu akazopiwawo, akazotizirawo futi ari mudiki, akazoita mwana. Mainini vangu ivavo vakangochengetawo muzukuru wavo kusvika vazokonana, akabvawo kumba kugarawo ega. Saka mwana uyu chakazotanga kunetsa pamunin'ina wangu uyu akasiwa negore ne6 ndechekuti takatanga kunzwa kuti mwana abatwa chibharo. Akudi abata chibharo? Abatwa chibharo. Iye uyu chidiki ichi, chilast born ichi? Chachine makore mangani? Ndofunga anga ari kuma6 kuma7 ikoko. Asi mwana wacho anga ambata chibharo, anga ari mwana wemuraini, ende mwana iye ainzi anga ari pamushonga. Saka takazofona tichida kunzwisisa zvichibva zvanzi aiwa murume hanzi hauna kupinda mukati, nekuti akaenda kunotariswa urume hauna kupinda mukati. Saka zvakaramba zvichinetsa. Mwana uyu akazogara, ndofunga ane 10 years, ane 11 years, akazotiza pamba akaenda kuhome based care kwaanga kugara, achibva ati zvoni mainini vangu havasi kundibata zvakanaka. Saka akasarudza kunogara ikoko. Akatomboenda kunogara ikoko ndofunga last year, handichaziva kuti munana akagara dzinenge 6 months. Achibva azongodzoka. Kudzoka kwaakaita ndofunga akatiza ikoko here kana kuti chii chakaitika, but isusu zvaingotiremerawo kuti mwana wekuti unenge usingaoni, usingambotauriwo nevanhu vari ikoko, zvanga zvakangooma. Saka ini ndaingokomuniketewo nemunin'ina wangu, aimboenda kunomuona. Pekutanga akamboenda peshitu achibva anzi aubvumirwe, nekuti mwana uyu zvaakanyoresa kuti zvori ndaitirwa udzinye, zvekuti ukaramba uchiuya unogona kusungwa. Ndo zvaanoti akaudzwa iyeye kwaakaenda kwacho. Saka mwana uyu akazongoita zvekutiza kuhome based care kuya achibva angouya. Akangouya asina kana chaainacho, achibva amutambira. Amutambira kudaro last year iyoyo, achibva anzi atiza pamba aenda kustreet. Mustreet? Kuita street kid? Kunoita street kid. Patakabva taita takupona, but chaindinetsa ndechekuti mainini vangu havanga vasingade kuti dzimwe dzehama dzizvizive kuti chii chiri kuitika pamwana iyeye. Vaingonyarara, isusu tikafona vobva vakutobvunza kuti ndiani afonera, vachibvunza mumwe
munin'ino wangu kuti ndiani atifonera isusu hatizibizi. Nekuti mama vangu avo vanogara nemwana wangu vaigara vachiti madi kundipa mwana uyu ndaenda kumusha, but ava mama vanga vasingade naye mwana iyeye. Saka ndopaakabva mwana uya aenda kustreet achibva azombotsvagwa achibva adzoka. Last time futi achibva azoba foni nemari 10 years here achibira munin'ino wangu uye waanogara naye. Nekuti mainini vangu ava nemurume wavo vakazosvika pakuti isusu hatichazvikwanisa zvemwana uyu, vachibva vamusarendera kumunin'ino wangu we197. Saka ndiye anga akugara naye. Last time achibva aba foni ne10 years achibva atiza, achibva aenda kustreet, achibva anomutsvaga futi, achibva amuwana, achibva adzoka naye. Saka pazve anga atiza achibva agara ikoko. Hanzi apa anga akutoudza vanhu vavaisangana navo vekuhopu ikoko achiti zvoni manje nini vakada kunditsvaga kana kuti vakada kundinetsa ndinonovamhangarira kumapurisa kuti zvoni vari kundiabuse. Munogara kupi kuZimbabwe kwacho? Kuhopli. Hopli iri kupi? kuHarare? Kumbudzi uko. kuHarare? Hey. Saka andiziva hangu Hopli yacho. Saka iroro ndo dambudziko rangu randinaro. Handizivi kuti ndingaone counseling here pavana ivava, nekuti ndakutoshupikawo. Inini kwandiri kuno kundikutoshanda undoshanda mumba. Ndine vanawo 2 vanogara nemukomo wamai. Ndakavaisa ikoko nekuti ndakaona kunge kalife kemuHopli kasina unadzondiita musha. Saka ndenge ndichitosapotawo vanin'ina vangu ivavo and then nevana vangu. Saka zvinhu zvacho zviri kundomera, plus vanin'ina vangu havasati vatombori kana mabheti vese vari 2. Saka ndenge chida kuti vagara pamwe chete achiteererawo ndichimuendesawo kuchikoro kwandinokwanisa, but izvi zvakuitika, izvi zvakundiomera. Plus hapana kana imwe hama iri kumbopindira. Even mainini vangu vachiti hapana kana mumwe munhu wavari kuudza. Ndikaudzawo mukadzi wehanzvadzi yangu hapana zvaanombotaura, anongoti ende zvakaoma. Saka zvasvika pakundiomera, ndosaka ndauyewo pano kuti nditsvagewo mazano kuti vedu wee ndodii nedambudziko iri. Saka mwana uyu paanenge achipinda mumastreet machiita street kid, anenge achiita zvechihure here? Anenge achiita chii? Last time ari kunzi akawanikidzwa munharaunda imomo yeHopli akarara nemunhu. Saka ndopaakabvunzwa achibva atiza, achibva enda kustreet ikoko. Saka panzi anga akutoonekwa nevanhu achitokuta glue. Akuchita glue futi? Hanzi akuita zveglue. Hey, 13 years vakumana. Apapa andisori hako to ask this, but it's something pandanyatsoongorora mapicture zvandaona, kuona kwangu kwandaita kungoti vanhu vakawanda maybe havana kuzokwanisa kuona zvandaona because ndavhara kumeso. She doesn't look well. Hataridzi ari right, like kunge ari kurwara or something. Ameno makambozvitarisa? Ndichatokusenderei imwe voice note yandakasenderwa nemunin'ino wangu yachitoti puriti handifunga kuti achiri right, nekuda kwekuti vanhu vacho vari kunzi vanorara navo ikoko kustreet kid vanenge vatoripo pamushonga. Unayo voice note iyo? Do you have the voice note ipapo uiplay pafoni yako ipapo? But ndikushandisa phone 1. Inoita player. Enda pa voice note iroro uno player. Upenyu hwenherera hwakaomasikana. Apa munhu wacho ari kuita consent about vamwe vanaka, mwanawo pachake. Mwana antoriwo mwanawo. Zvakaoma. Ndo zvinonyanya kundishungurudza izvozvo kuti mwana, kuti nini ndingoendawo kuno. Iwe tikutoreva iwewe wacho kuti uri mwana, uri kushungurudzwa nevamwe vana. Une makore mangani? Ini ndine 28. 28 wakura. Wakura 28. Wati kurei. Voice rako mva rinobva ratita kunge remwana ne17 chaiko. Wari wana voice note?
Alright, isende pafoni pangu ndi play. Isende pafoni pangu ndi play kunoku. Senda. Aisinyazonzwika but senda kuside kunoku. Alright. Forward kana yapinda ndoni. Atiri boze ndisukei pombo vaite bakuru. Aenda kunotora. Itakadzoka nezuro. Tada tombotsvaka daro. Yapinda ere? Aiwa ndikuzama kuitsvaga kuti ndei. Alright. Right. Yeah, yasenda. Alright, let me see. Mama vaiti kana tombomusiya asa kana chirwere pritato nacho vanhu mumwe vari mwanhu wacho vainzi anorara nawo kutauni ikoko hanzi vatinotomwa mapiritsi. Right, muri kuinzwa guys, regai ndikuplayerei futi. Mama vaiti kana tombomusiya asa kana chirwere pritato nacho vanhu mumwe vari mwanhu wacho vainzi anorara nawo kutauni ikoko hanzi vatinotomwa mapiritsi. Right, so guys, mainzwa voice note anditika ndaiplaya mainzwa nditi I played the voice note. I think mainzwa andimashona mainzwa saka apa iwo uri kuda help yekuti tikwanise kutaura kutsvage macounselors anokwanisa kutaura nemwana uchu kuti achinje maitiro ake. Senhererawo sekuti isusu hatombozivo kuti baba wacho varipi, saka zvakawandawo zvinenge zvichingoitika muupenyu ndenge chidotowo ave mwana anoteerera sazoiti unge isusu takarorwa tiri vadiki oendawo kuchikoro nekuti isusu takukurawo takuzviona kuti upenyu hwakaoma zvakafanana nekunoku kujoni haisi izi kungoti ungouya uchienda kubasa haukwanisi kuwana basa usina kudzidza. The big brother has kubatsira because mukadzi vari kuti vakaudza mukadzi wake anongoti ende zvakaoma osiya zvakadaro anona zvazvemafamilies manje. Remember this one is now married animaona uye ave nemukadzi wake. Taurako chiri kunetsa ndechekuti ava vakuitawo zvavo atori nevana vakewo 4 munhu mudiki wa88 atori nevana vake 4 plus chakaitika ndechekuti mai vedu vanga vane stand yavo baba vedu vane stand yavo saka inini ndakaona sekuti vakuti isusu takutora stand yababa inini nevanin'ina vangu stand yamai because zvakafanana mari dzinodiwa kubhadhara. Ndakanzwa mukadzi wacho achitaura kuti isusu tikunovaka kwababa isusu vakutisira stand yekwamama but vana havana kana mabhethi zvakawanda zvinoda kubatsirwa even ndikati chikafu havatombotumire ndinotomira ndega kana vasinawo. Murume wacho ndiye anga achimboita zvetakshop but pane paakambosungwa because aimboita zvekutengesa mbanje ndopavakabhuroka vachibva vasisina zvekuita parizvino. Zvino mwana uyo anobvuma kutaura nesi here nairini? Mwana harambe but chiri kuitika ndechekuti ndatombotaura navo ndikavamisa nguva yakareba nekuti pamwe mune makutozotaura navo mangwana makuseni because foni havana. Foni yandandati aende ndandamudza kuti kuma9 amirire kuti muchafona but network yazonetsa saka anga achinzi aripo mwana wacho but pamwe munhu anenge adzokera nefoni yake ndenda kutozokumbira futi mangwana. Upenyu nikisi saka wati ari kugara pastendi pamai apa pane marumu pakadii pane imba iyi? Inini ndakatosumudzawo 2 rooms ndo dzakapera pari zvino. Panga pasina imba zvino but ndakatodzisumudzawo last year iyoyi ndasvika kudzisa 3 dzanza dzapera. Zvaunotoshanda zvaunotogona nayo unotogona 1. Panenge pasina zvekuita kana utongoriwo mukuru unotongoona kuti woita sei kuti vana but chiri kundondishungurudza ndechekuti dai vaitawo mabhethi vana. Saka mabhethi acho nyaya yemabhethi vanotora sei kumabhethi vanava? Panoda baba vemwana uyu hamuna tombonzwawo kupesera kuti zita ravo vanonzani kana kumbosangana nepicture yavo tivatsvage kana surname tigone pamwe zvinhu zvekumusha kwatigona kumbovatsvaga baba. Izvozvo ndinganyebe chingatoitika ndechekuti pamwe vanenge vakutotora nesenemu yekwamai nekuti pane death ramama. Pane death ramai? Pane death
death alright death ramai ko kuti baba manyere kupe zita ravo mutovazivi baba vemwana kupedzisira ndaivaziva kuvaona but kuti vanonzani kuti zvaifamba sei inini hangu ndanga ndisinganyatsoziva maybe munin'ina wangu angaite ruzivo wombobvunza munin'ina wako kuti angave neidea here kusenemu kwavaibva kumusha kwavo zita kazhinji vanapa vanhu vanouya panapa tinovawana vanowanikwa stereki zvokuti ukauya pamwe tikavatsvaga vanogona kudi kuziva kuti vane mwana pakati panogona kuti hama yavo vouye vaone mwana wavo pamwe vanogona kutotora mwana wavo vari ivo handichiona kutoziva kuti pane mwana ndichiri kurimemba kuna 2010 imomo mai vangu vasati vafa vakambouya baba vacho mai vangu vachitorwara vakatoona kuti pane mwana vachibva vazombosiyawo mari munguva iyoyo vakasiya yanga iri $100 mufawaida havana kuzombodzoka havana kuzombodzoka asi mwana vakatomuona vakamuona munguva yacho iyoyo yanga ari mudiki ko maiguru havazivi here maiguru vangu vanga vatoripo ipapo pakauya baba vacho ivavo nekuti mama vangu vanga vachitorwara ini ndanga ndichitoriwo muzvere tine mwana ane 3 months saka maiguru vako vakatedza kuziva here murume uyu maiguru vako vakatedza kuziva information yekuti murume anobvepi ndiani chichi ndizive hangu sekuti maiguru vangu inini munhu anogara kumusha pagosha anoziva akaziva zita kana kuziva kuti bamini kumusha kwavo vanobva kwakati ameni but kuri kunzizvo panoda birth record kuti vanotora death certificate mabirth certificate nedeath ramai iroro hanzi rinoita saka I think pane poda mari mati munogara birth record remudiki uyu riripo but muhombe uyu handizive panenge pasina munenge munotsanangura hazvina basa munongoenda nedeath ramai iri munotsanangura munongoenda nedeath ramai kana birth certificate ramai venyu riripo munongoendawo naro munotsanangura situation yenyu kuti yakamira sei kesi yenyu iri complicated munonotsanangura vanozvinzwisisa handiona vanonzwisisa kana zvikanyanya kukurema kana voinda munotiudzawo isusu kana vasvika kukoko kumabhethi kwacho tongofonawo vari kumabhethi taura nemabhethi tichingodzo situation zvimwe zvezvida ngorizinawo nevanhu vanohwisisa ngoti ndo situation iripo batsiraiwo vana ivavo zvinhu zvakangomira zvakadai vanogona kunzwisisa nekuti munguva yandakada kutraya kunobhadhara stand iyoyo muna 2010 imomo ndakaenda nechitupa changu inini ndichibva ndanzi zvoni ndofana death ramama wangu ranga risati rabuda ndikanzi handikwanise kubhadhara stand iyoyo because munguva iyoyo ndanga ndichiri nemurume wangu baba wevana vangu ndine ndakutonge ndakuitora saka ndofana kuya nedeath kana kuti mabhethi evana vese vakanyorwa pastand ipapo saka haisati yatobhadharwa ndo chimwe chinhu chinondishungurudza kuti oright ava zvava kuti vakutora yekwababa hanzvadzi yangu iko iyi yedu ikatorwa chii chichazoitika nevanin'ina vangu bhozi vanin'ina vangu vangori vakwamama right anyway madiaries hapana here panapa munhu anoshanda kumabhethi kunoku kashoma asi tofanirwa kuwana munhu anoshanda kumabhethi panapa hapana here anokwanisa anoshanda kumabhethi panapa anoshanda kumabhethi atibatsirawo nekesi yevana muri kungonzwawo ikesi iri kubuda palive kureva kuti mwana uyo achazivi kuti onanga papi otizira kupi auyawo pafamily yake yediaries kuti tikanitsvage mazano ndoita sei kana uripo unoshanda kumabirth certificate please uchigona kutigadzirirawo kuti stand iyi inopesera yatorwa vakapesera sina pekugara because one haasi kwanisa kuibhadharira pari kunzi panodiwa death ramai handimaona kwadeath nemabirth certificate yevamwe vanava zvino mabhethi evamwe vana havana mabhethi ava saka anonoibhadhara sei saka inopesera yatogwa stand yacho iyoyo kuhopli ikoko handimaona hanzi pane atanogona kubatsira ari kupi munhu wacho lizi makore munhu wacho atanobatsira ari kupi I can assist okay ndaiona comment let me see ndimainikikiri alright okay alright thank you my Jaden thank you my Deko ava mai ava vanoita zvedheko vazvinzwa vanoita zvecommendation yaitiza futi vanhu mati vakomenda stereki zvino commendation yakuenda ichienda kumusoro right
ndeyamaidheko vanoita zvedheko vanoda kuitigwa dheko muharare mese guys vanoda kuitigwa zvedheko what zvemadecoration kana miri maevents. She's very good at that. Batai maivava maidheko ava inonzi chrysler what handizi decorations or what, but ndimaijaden ndozvandongosiva ani maona right. So kanzi vanokubatsirai ava, saka zvavati vanokubatsirai ava manje handizi kuti vana vanogona kuzoenda vari vega here iwo sipo, at least kuti vatore mabhethi. Pari zvino chikunyanya undinetsa ndechekuti ndine mwana wangu last born ane hernia, so kuchipatara kwacho kwakanzi kuri kudiwa mari yakawanda, saka ndo mari yandandichitsvaya kuunganidza kuti auye arapwe kuno kuSouth Africa oro ndotsvaga maresearch ari kudiwa kumba. Kana ndapedza izvozvo ndobva ndaenda hangu kumba, nekuti ndikutoona unge ndikuremedzawo mutoro munin'ina wangu uyu ane mwana iyeye. Saka mwana wako ari kunzi ane heniyawo futi pari kudiwa mari yeoperation kuti aite operation. Saka right, mira titangire pakuti vana ava uyu munin'ina wako anogara nemunin'ina ari kunetsa uyu muri mwaka hapana here? Ane murume but ndo ndanchiti aimboita zvekutenga zvetaxi ndo paakabva abroka pari zvinezvi. Saka mari yekufamba kuti kunodiwa mabhethi, kunodiwa mari here kumabhethi kunaimi? Mari yekuti aende kwarakashawira angavashawira mukadzi wake vanoti aende notora birth certificate. Handiti mati muharare imomo munongori muharare, that means inokauka. Kana pane vanokwanisa kuvabatsira havamboshaye mari yekupinda mutauni. Nokuti uri kuti muntu muhopli wati mumbudzi muharara nditi. That means iloka pamwe nonga chibhadhira kana 15 rand kusvika kuko kwacho kuharare mutaundi kumarokesheni kutaundi chaiko chaiko. Voitigwa ndisingazivi kuti birth iri rinenge richinzi hanzi I'll give them transport money and all this stuff. Wow guys, vediwe kanditenderewo mukadzi uyu vediwe nditenderewo mai KJ yava smasha, nditenderewo mai ava vasikana. Handina hangu mashoko handina hangu ekutaura akawanda, asi ingonditenderaiwo mai ava ndiri kupina komendi yavava. Nditenderewo mai ava vasikana, mashoko angu mai KJ mashoko handina mashoko maijedeni. Mwari ndio vachakuropafadza, Mwari ndio vachakutenda, Mwari vakuzarurirewo basa rako raunoita kuti zvinhu zvako zvikufambire. Thank you my deco, thank you very much. Hanzi ndichapa mari transport, ndovapa manesari funds anodiwa kuti aite right. Saka zvichaitika ndezvekudai. So paita well-wisher, paita ngirozi yaMwari, an angel from God, atumwawo naMwari wake, asundwa nemweya waMwari kuti atore vana ava aindise kupi ainde kunovabatsira kumabhethi. Pakanzi pachadiwa mari, she will pay for that man. So andizivi manje kuti vana ava vobatika sei, because pakuda kuti paronga arrangement manje kuti vasunge kuenda kupi mutauni macho imomo. Kana chinosangana naye maijidheni anogara mutauni, vosangana namaijidheni vachona and then voenda navo kupi kumabhethi ikoko. Antimaona then tonzwa kuti tinenge tichifamba sei. Ndenda kuita iwewe hook up nani namaijidheni. Maijidheni handina namba yenyu, handina namba yenyu yekuwhatsapp maijidheni. Tisenderewo kakuwhatsapp kana mine namba yangu please. Ingonditi ndini maijidheni kuwhatsapp ndeipi. Kana handina namba yenyu yekusimu, ndisenderewo kuwhatsapp so that ndikuitei hook up nemwana uyu kuti mukwanise kubatsira. At least this one is sorted now. Then we go panyaya counseling. I wish dei maijidheni vari cancela vakutongotibatira basa rese kuharare iro riri. Dei vanga vari cancela vakutotibatsira zvisinei. Tina one cancela, handiti vafundisi vacancela, handizvo here guys? Vafundisi vasi macancela here, vafundisi vasi because instead of us talking to her pafoni, zvinogona ngotaurika pafoni zvobva zvapera, but pakaita munhu anomutora ogara naye pasi unyatsokutaura naye face to face, akamutarisa kudai achimuudza madangers ekurarama mustreet, madangers emadrugs. I think that can help. Antoona pane kuti titi pafoni pafoni anogona ngotaura tinda kunzwa hii ndichachinja zvobva zvapera zvakadaro, hapasina chinochinja. Saka maybe tikawana munhu anoenda paground. Vafundisi guys handiti macounselors here, tinokwanisa kubata kamufundisi Apostle IK vonogara pasi nemwana uyu fair. Alright, zvatakuita iwo uri palive kapa Facebook, iwo uya kufacebook, let me call Apostle andika iwo izwa zvanotaura mucomment section. Handiti Irene? Right, uya kucomment section. I think that will help. Like gaiti wirirane pano guys, tongoita zvinhu zvedu pamwe chete. Handiti semaziva ese toita zvenhingirikiri, toita
regai titi zvaapostle ik right. Kumatest anoda kuendeswa kwanza vanowanza mavhesi pasingadiwi manje todii. Hello. Hello, Sis Melly. Masora sei maapostle muri sei henyu? Ndiri right, muri sei me? Vafundisi munoita counseling here? Zvisingaiti. Oh, zvisingaiti. Aiwa tafara chaizvo kusati munoita counseling zvisingaiti. Tikumbira ukafevha panapa apostle. Tiri palive. So we could only think of tiri palive takatatofara kuti mati munoita zvisingaiti counseling. We could only think of you. Actually, I could only think of you kuti munhu angatibatsira pakesi ndiani. Pane kesi yatiri kudhira naye palive right now padiaries apa. Yemwana ane 13 years. But it's a little bit tricky and handizivi kuti iyi inoda kuti handizivi kuti mune handla sei. Inoti mwana uchisikana it will be nice because when you dinesi mimi anogona kuhandla nyaya idzi. If you could go on behalf of my diaries kune mwana uyu kwanzi kunonzi kuhopili kuharare kwenyu kwamunoti ndekupi. So munotitaurira nemwana mombonzwa dambudziko riripo toona kuti pane change here. Kana mataurira nemwana uyu dambudziko rinenge riripo handitika ratichaita kuti mudzwe nasisi vemwana vauya pano vese vanongori vana actually but inhere right munotaura naye then kana taona kuti zviri kukunetsai kana zvaomera mudzimai wavo ndisister ava kuhospital saka she can deal with these things. Mudzimai wavo is a sister pahospital muharare saka anogona kuita chi kugona kutaura navo. Tozoda futi ainikikiri help yekuti kana tazokumainda kunoona mwana uyu mukataura naye nemudzimai wenyu, mudzimai wenyu otibatsirawo manje kudepartment rake kuchipatara kuya ambonotitorerawo mwana uyu atitirawo matests pamwana ushu. Because already pana mai vatakumbira kuti vanhingirire vaende navo kuno vatanovatoresa mabhethi saka vachasangana navo tichaona kuti vanosangana navo sei voenda navo kunotoresa mabirth certificate because vana havatorina kana mabhethi. So ndichakupai madetails emwana uyu kana ndichakuitai ndichaita 3-way call nemwana uyu handitika mosangana naye motienderawo kuhopli kwacho kure nekumba kwenyu. Hopefully, yeah, kure but kunoendeka. Hakuna problem. I can go there. Oh, all right. So that mutinzo kuti zvakamira sei. Nokuti I think anoda counseling yemunhu ari paground haadi counseling yemunhu wekuti sakana maona kuti aiwa zviri kuita sokuti remerei semwana wemuteenager plus semwana anenge achiita zvimoza stage dzevana ava then mongotiudza toona kuti mungagona kuti tine vemusasa project maybe to consulta musasa kuti vangatibatsire kuti vanogona kuvhizitira mwana uyu here kuti vanozviita sei handizivi kuti vambodhila nemwana uyu kana kuti imi mudzimai wenyu zvati konei. So ndichakupai madetails acho kuseri and then modi moita motaura navo. Handina mumwe munhu andinoziva wesocial services pana pari kuZimbabwe. Vandinoziva masocial services akawanda inini they are in UK ndo vandinoziva neSA. Ari kuZimbabwe so far handina. Ndikupindira hangu vanhu vari mucomment section akuti papa chidai professional counselor ndikati handina wandinoziva professional counselor kuZimbabwe. Ndosaka ndabvunza kuti vafundisi havasi macounselors here because hapana wandoziva kuZimbabwe. Denga iri UK aiwa iyo hainetsi tine hobho denda kutongoti alright ningi todai because remember mwana yanda kusvikirwa zvakanaka mukangomusvikira zvokuti bhu mwana uyu kauyu zvamanzi achitaura hanzi ndosungisa vanhu plus ndinokuenderai kudidi plus muzana mwana kutosvika glue pakutonetsa apa anditi apa handisi kuziva kuti chichinga chikitika. Apostle, thank you very much. Nditaura nemi kuseri. No, that's fine, thank you. Alright. So guys, handisi kuziva kuti apa pane zviri kunetsa here apa ndikuona mucomment section as if hamusi kunyatsogutsikana nekuti Apostle nemudzimai vavo ende ikoko. Handizivi pane chiri kunetsa, maybe pane something handisiri kuziva, I don't know. Mashorei apa ngationesanei guys, mashorei pane zviri kuitika here guys, maybe ndiri murima ndialeteiwo mashorei pane zvishoro here because maprofessional counselors ekuZimbabwe amuri kutaura vanoda mari. Maprofessional counselors ekuZimbabwe amuri kutaura guys anoda mari, handi muri kuona anoda mari maprofessional counselors
ekuZimbabwe. Saka mari yacho inozobvepi? Munozobvisa here mari? Kana muchibvisa mari handina problem. I don't have a problem kuti titsvage painternet apa vanowanikwa maprofessional counselors votaura kuti vanochaja mari per session, then mari yacho yobviswa. Because remember, maprofessional counselors havadi zvinhu zvemahara, vanoda mari. Maybe pane chachandisi kuzwa anzani andiselina pina inamba yavanhu vafoni tinzwe. Maybe I'm missing something here. Maybe pane zvandisiri kuziva zviri kunoitika. Kune zvakawanda zvinoitika mumabackground andisingazivi. Zvakawanda zvoitika ndisina kuudziwa. Ndinongofa yakalodha imime muchiziva ina hamuchandiudzi mungozvinyararira. Saka better ndimbovhura line tinzwe tionesane guys. Nyaya yemwana inenge iri sensitive kuti tobabata sei. Andiselina pina inamba. Johnny, but that's the thing. Kuti kunodiwa mari kuma professional counselors. Are we going to pay? Okay, Christine Chipomtas, I hear you. But who is going to pay? Do you have the money to pay? Do you have the money to pay? That's the $1 million question that we should ask ourselves before. There is a number, guys. Number is your phone. The number is there now. You can call. Phone number iripo. Number iripo. Phone 19. Because pari tricky panyaye anzi girl child can help. Girl child yacho mahara here ndio mupaisha ojini. Mahara here girl child yacho iri kupi? Iri kupi girl child yacho mahara here? Kanari mahara, yes, we can try that. Okay, things go. Hello, Kola. Hello, Sis Melly. Murisei. Michelle Murisei. Nyaya mwana iri 2 yakaroma. Now we have been going through a lot. Vari kutaura pamadiaries ndandichikukumbira nemweya waMwari. Vamwe makanzula vari kumusha uko vanoda mari. Pakuita chose chavanenge vachiita vanenge vachida Mwari. Ndatimbotumai apostori vamboenda vanomboona mwana. Uyo mwana uyu ari kuda counseling, ari kuda kunoti atariswe utano hwake. Munoziva zviri kuitika pavana ava. Vana ava materera here tsanangudzo dzaita mwana uyu achitsanangura. Vana ava havasi vanhu vakuru. Uyu atokura but akura ari into a breaking pieces of life. Hapana life yavo yanga yakajika. Kana uyu mudiki, the way they were raised nemunhu anga achivachengeta wacho. They were not raised in a good way. Hapana, they were just left being. Vana vanga vasina upenyu hunetsarukano. Kangoshayikwa chinongonzi mai pamba. Vapakazoshaya anopa rudo neponchesho yokuti apo uri kutedza kuregedza kudaro. Ndakutaura kukwadi kuti meri mwana wenyu pamba pamugarika umuti zvauri kuita zvandizvide. Ukasamutsura mwana anotokanganisika. Nokutoona kuti mwana uyu ari kuraramiti uri kusvika nguva ino usiku uri kuti ari unobvunza. Ndataure nechokwadi. Vana havana kukura zviri mavari. Vakangokura vanhu vachingorarama vachingoti ita ndichazvigoni, uyu akapana kati handichazvigoni. Muri kunzi mwana todzwisisa, ndamunzwisisa mwana uyu. Ndamunzwisisa. Ataura zvinhu zvinobata zvokuti kana uri mubereki kaipapo uri kudhayarism unofunga zvinhu zvakawanda. Underage, vana havana vadiki. Vakungorarama kuti handiende kuchikoro, handina anondichengeta, hapana anondida, vanhu vese vanoti enda pakuita zvinhu zviri stupid, enda pakuita zvinhu zviri wrong. Saka inini hangu ndiri kufunga kuti regai apostori vaende vanoona mwana on the ground vonzwa mabhizi ake munhu waMwari chitoti wisdom of talking with somebody. What that wisdom? Zvemadzibadzi ndikuti kana ivo mudzimai wavari nesi muchipatara chaimo variko vanhu vanoita zvemadrugs vevana varimo muchipatara vanotoziva ivo mudzimai wavanotoziva kuna sitani vanodhila nevana vanenge vari addicted nemadrugs. Kutaura chokwadi ndumye peresimeti ichokwadi true. Saka zvinotiitira nyore kuti mukomana vanobva kuti ini shamwari ndine mwana wandinaye ndimbomubatsirawo. Where is way forward kuti mwana aite back to normal? Ndamubatsira sei? How can we assist him?
Parda counseling, parda kuna matiko kwakasimba. Mumba mao mune macases. Ada breakiwa. Yeah, akada kubreakiwa akawandisa. Mune zvinhu zvakachitika between mai vanga vachingoita vachidonha vachimuka vachidzokera mumamarriage before vachitanga mamwe vachidii. Saka all those things it creates environment of cases zvinhu zvokuti mumba munopinda mhepo yakasimba. Inosarira pavana. Handisi kutaura zvemabhesi nechii, ndinoda kuvabetsera pamastendi. Vakaenda kunoti inini ndandine situation iyoyo, but takatoenda nebirth certificate ramai, ndikatora mabirth certificate evanini navambiri. Vanga vasina muende vashaika. Takaenda nebirth certificate yedu mundotobhadhara mari, ende vanonzwisisa shame. Senemu yaakwana amai ndiyo inotoresa vana chii mabirth. Kana utosvika paage yekuti vati kurei zvokuti vana vakubva vabhesa vakutoda zvitupa, vanobva vatogadzirwa nezvitupa ipapo musi umwe chete. Vapedza izvozvozvo stendi iyaya haitorwe hayo zvokumhanya, inobva vaenda kumastendi kuya nedhepi nemazita aya nemabhesa aya vochinobhadhara havo. Saka muri kuona kuti mwana uyu mukuru wacho muri kuti 28 ari down because zviri kumuremera ari ega. Zvakamuenda kuti apinda mumarriage ari mwana mudiki. Mwari kutonamatira kuti dai Mwari vamugonesa, asi uri kunzwa kutsanangura kwake unongobata. Saka ndativabetsere vana ava nenzira ine havandi kuti apostori ndavaenda. And since vachinda nemukadzi wavo I think pakanaka isusu tokomengedza kuti apostori vasaenda vari vega, ngavainde nemudzimai uyu, kana kuti vachinda nemudzimai uyu vopfuura vachitora kana mai Jedeni vari free voenda namai Jedeni zvakare, kuti mai Jedeni vanoonawo situation yepamba pacho ipapa pavana ava kuti zvakamira sei. Vaenda vari vatatu, madzimai maviri nababa wani ndizvozvo. Usvika pamba apa pakamira pakati, vana vakamira pakati, zvinopatsana ngudzo nechiremera chokunzwisisa nyaya yose. Ndizvozvo kwangu Sis Melly. Regai munhu waMwari aende, vanobva vasiya vanamata kana kuvabetsera neminamato kana kuvabetsera kuti varambe vachinamata. Munozonzwa zvimwe zvinhu zvakatonaka zvinozoitika mavari. Amen. Thank you very much, Mama. Thank you very much. All right, Sis Melly. All right. All right. I also second here, and this is but I also second here because tina mai Jedeni panapa nditi I think we should also mai Jedeni is one of us. Vanoenda votonoyanzwa situation paground tiri sei kana mai Jedeni vachititira live variko voitawo live vana naapostoli vari ikoko mai Jedeni tichizvionerawo situation votaurawo nemwana andimaona tichinyatso vachitaurawo nemwana ikoko vakamutarisa kudai so vakaenda vari apostoli nemadzimai maviri kuitira kuti apostoli vasaenda voga kunozonzi vakandibata kana kuti vakadai vanoimazana hamuzivi plus especially vanenge vakusvita magluwa andimaona asi vakaendawo nevakadzi vaviri naivo pongoshandiswa mota 1 voenda kunoona situation yemwana uyu because mbedo wemwana uyu 13 vakomana 13 akutonza akutorera nevarume maraini nemutiza mutana chinodidi asikana imi zvakangooma hazvo asikana andimaona voenda kunoona kuti zvakamira sei then totangira ipapo andimaona kana vazoti zvatadzawo toita plan B yacho because right now maprofessional counselors amukutaura it's okay vanokwanisa kuenda but kunodiwa mari per session kwete kuti kunonzi bhadhara ikawanika kunonzi per session pamanenge achida kuitwa kana 20 sessions mwana uyu semunhu atombotiza akagara mustreet pamwe kuti uchida ende ma-US dollars anozobvepi tu kusession kwegagwegwa kanenge achinda uku anenge achida transport yekuinda nekudzoka inozobvepi mari yachona because ini madiaries angu handidi kukutembai pafair munopromisa zvinhu zvamusingazadzikisi ndochokwadi munopromisa zvinhu nhasi pano tigonyora bhuku redu rigozara kudai kuti aiwa pakati tigopa munhu ma-false hopes anomaona topa munhu ma-false hopes chaiwo chaitika hapana chinozoitika takuzoteverera muzati zvinonyadza sezvorwadza sekuteverera kumashure kuti ko paya pamakapleja paya ende niseni zvezvitondiremera handichatogoni kuteverera kumashure handizvigoni kuti ko paya pamakapleja paya pechegore riya umwe anogotokubhlokera izvo kuti wakapleja pano kana wakuda otokufanira kukubloka kasi wapleja wega. Saka I think for now andimaona ngatimbotanga ite tedu zvemahara zvefridge chatingatove concerned nacho ndechekuti handika ngatiite kuti maybe apostoli vawane petrol yekupfuura shora mai Jedeni voindako andimaona maybe tingato-organize kuti apostoli tivadirirewo something andimaona kuti vasumuke vachiinda kunodii vopfuura shora mai Jedeni pavanotorana voenda kunoona vana vamwe chete vane access yelive apa
voita live yavo kana vari kuhopiliwo tichionawo ndo marepresentative edu kuZimbabwe iwayo because hakuna mumwe munhu andafunga anditi maona. So inini zvemadiaries ndinotenda kana zvabatiwa mumaoko kudai zvainda uya treasure achiti aiwa kwatumira ningi naningi ndo pandotenda. Besides that handitendi hangu zvozvo handitendi tina mai vavambo tine vamwe vanhu vakapledja pane mukadzi weCape Town uya iye ndofunga wavata nachida kumupa akupe feedback yega weCape Town yawo makati ndobhadhara rent yake makati kudi truly speaking I think only 2-3 people vakabhadhara mari yake yaita mari yasvika 1.6 iyoyo yabhadhara imba iyoyo maapinda maatamira imomo anditi vamwe vaiti titobhadhara ndobhadhara mwedzi uno umwe tobhadhara mwedzi uno uya andika umwe atobvisawo mari shoma itichikosa tozodai otanga bhero otanga business kudi all those people they've gone vakangoinda just like that nemepo amina kuti vakaindepi anditi maona. Saka zvinonetsa izvi zvemadiaries zvinotoda ngatitange apostle at least vanotitimiririra voindawo tonoona kuti pane progress here kana kuti hapana pavanotaura naye tonzwa kuti zvinofamba sei. Hapana sendi rinodiwa pana apostle, hakuna sendi rinobhadhikwa pana apostle, zvose nemukadzi wavo hapana. Madiaries aya madiaries vokwamutaura asati ari gabasa Samantha hapana takangobhadhara school fees yake andika iko zvine mwana wacho mukomana wacho akanitumira voice note achiti ari kukumbirawo mabhuku 20 hanzi pari kudiwa mabhuku 20 ekunyorera handisati ndamutumira mabhuku panotoda mari ekutenga mabhuku 20 kwai kunodiwa mabhuku 20 kuchikoro takangobhadhara school fees chete mabhuku 20 ari kudiwa ina ndisati ndawana mari chekuti ndimutumire mari yekuti ndititenga mabhuku 20 akanzi sendera voice note izvozvi ndichakuplayera voice note yacho kuti muzvinzwise moga pane ishaura kuti madiaries tinototenda kana yabatika maoko. Saka zvekunobhadhagwa zvakanaka chose asi mari yacho inozoretsa kubuda. Handidi kuita kunge tikuremedza vanhu handiti noti munhu nemunhu anenge achitoriwo nemaproblems ake. Ngatitange nevava nekuti vamwe vedu handitika vanongoti zvakafanana nokuti dei munhu anga ari kuAmerica achida help kune maprofessional counselors emahara kana achikuchinzi anobhadhagwa tangoti chiedza mavhangirana anotimirirawo haazotibhadharisi animaona anoenda noona umwe wake otaura naye for free. Tina chimwana ari kuitwa mentorship nachiedza mavhangira 1 imbomupaiwo malavu nemalike chiedza mavhangira wekuAmerica ane mwana wakatotengera inozi tablet right now handitika iPad ari kumentwa nachiedza mwana wepana padiaries mwana one of the diaries pano watiri kutobhadhara edu school fees but chiedza is taken over to mentor this girl kuti arikuda kuenda kumacollege arikuda kuenda kumauniversity kupitsa kachiedza ndiye ari kumudi munoza chiedza akangwara she's one intelligent girl anyway one intelligent lady anyway nisamuzosere pasi kumita musikana iye ari mukadzi one intelligent lady actually zvokutoti ari kumentwa naiye chiedza kuti zvinofamba sei kumberi kwarikuda kuzoenda uku anditi maona. So I trust chiedza zvangu panyaya dzementoring because ndakamufollowa kare akangwara zvake akambotikanganiswe nedoro paya pakanga ambove alcoholic achimwa zvemadoro paya nhasi ndakuwana chiedza mavhakira wakambondifamba nenyaya yaiti nhasi ndakubatikidza rega ndipo kufambawo wakambondifamba palive yako nenyaya yaiti kama wauya kama akambovhiringwa musoro pakamhenga achita zvedoro paya achigara achingomwa maimboziva nechiwigi chake chidzakauya kati nechiwigi chakakati this is CTM inspiration chenza mavhangira ukaona ukamwona chiedza aite kana akapinda live akapfeka chiwigi chiya uzive kuti hakuna kumira mushe akapfeka chiwigi chake chaiya chingundu chivhanjoka uzive kuti hakuna kumira zvakanaka nhasi batanga manangagwa ibadadati mnangagwa uchizi manangagwa amene chiedza zvakaoma ikambotionesa zvakawanda paFacebook apa chiedza manangagwa zvakaoma boom akagara statement yake boom yakambonetsa kapa Facebook apa munhu esene yako ye boom I don't fucking care about you boom yakambonetsa. But anyway pa intelligence shame ari ku front saka ari kudiwo ari ku mentor mwana uyu. Thank you very much Cheza, thank you, God bless you. Mwara kuitira zvakanaka, mwara ramba chikuropafadza. Right, so I think guys ndipo padasvika ngatitaure nyaya yekuti maybe ngati tingawana wera angagona kudira petrol iyi. I think ni petrol kana petrol yacho mboita mariko kuda $30 inokwana
andimaona $30 zvinokwana kuti vaite petrol kuita marounds ekubva uku voenda kunotora ndizoti maijeden vanogara ipi anisiti apostle vanogara ipi votorana voenda kuhope look nokudzoka andimaona so tingaona here munhu angada kubvisa $30 angapawo $30 ndeyepetrol chete timbotanga ipapo petrol only petrol chete andimaona only petrol chete timbotanga ipapo petrol chete anongoti nangu I'm willing to pay $30 kuti vakwanise kuwana petrol tisangokumbire vanhu kuti vange tikwa pamiedzo tokumbira vanhu kuno indai nepetrol yavo zvinhu zvakaomera vanhu kuZimbabwe vedu vanhu vakaomerwa kuZimbabwe kwakasiyana nekuno dekwako kuno kwaanda kuzati hamira ndidire petrol kuno kuisi R13.50 a liter animaona saka ndikatobata 200 tangu nditodira ndikatoinda ndikatochofa ndikadzoka animaona saka vanhu vari kuZimbabwe vakadii vakaomerwa animaona tine $30 if you can have just only $30 chete inotumirwa kuna treasurer yotumirwa fast kuna apostle kuti vakwanise kunodi kunoona vana ava paground then tozotangira ipapo tichiona situation yavo kuti yakamira sei hanzi achinja uyu bonga yakasiya karega chedza I think ave negore and some month ari clean now shandisi kuti nemhaka yachitouya kuzotinyima testimony yake panapo chedza ane gore and some month ari very clean achabati aiti ukangopinda mumusoro chete mupeta uyu hazvatotanga kuona auya nechiwigi chake chiya uzati baiwe hakuna kumira mushe nhasi anoona hakuna kumira mushe hanzi I can do that. Sis Melly, I'll send it now. Thank you gogovana anashe. Thank you very much. Thank you guys. Ndipireyo kutenda kuna gogo va anashe vanashe gogo vanashe ndipireyo kutenda kuna gogo vanashe vatachabvisa $30 yekuti ende kuna apostle AK kuti ikwanise kuenda. Thank you very much. And Selina, I hope you are taking my screenshot so that tikwanise kuti itwe nhasi kuti ati apostle kana vakaiona mangwana voronga namaijeden kana mukadzi wavo anenge ari free rini kana kuti ari off rini votoita 2 hanzi paita vanhu 2 Sis Melly so yaita 60 okay pa 60 manje pa 60 alright pa 60 apa iwe apostle vanogona kupuwa 30 imwe 30 vobata vonoona kuti paground pakamira sei vanogona kuwana paground pasina hupuka vosiya vatengera vana ava hupuwo nechi I think so 30 ngaichinda kupeturo kwa apostle 30 votumiwa ndamo ndakakanzere guys 30 vakanowana panhingirikira apa paground sesishina muri kungonzwawo kuti zvakamira zvakadai vosiya vatengawo hupu vandichika nemafuta nokuti ndofunga situation panapa inenge iri kungoburisa zviri kumberi uko kungoona $30 iyi votenga chikafu chokuti vawane pekutangira I think ndizvo handiti ndakanganisa here kuronga apa kana kuti ndizvo tionesane panapa tinoonesana ka ndizvo here zvandaita ana kuti ndiri kuningira ndikuona malavhu nemalikes andizati ndeyangu here kana kuti ndeye vanhu vaviri vapledja $30 hanzi and lunch aiwa shelter palunch vanhu andimuharare imomo here vanobva vadya tingatafungira vana ava kuti vanogona kwanga pasina pekutangira kumba ikoko mona vanogona kwana vasina pekutangira aiwa rati no I don't believe so muharare kaum iharare imomo maybe kana kuri kure kunota kure ne15 kilometers hakusi out of harare kamuharare kaum kwai kumbudzi hasi kumbudzi ndokwamunoviga vanhu here imi kuharare hakusi here kumbudzi kwamunoviga vanhu kwatongowa chinzi kumbudzi kuroundabout kuharare ndihandi kuzivi kai kumbudzi kwamunotaura ndihandi kuzivi ndinokuziva kwandoziva kuharare kuzimura paki nekudhamafos asi zimura paki opposite dhamafos zimura paki chichi kozi tine maprojects edu wekoko chete ndozvandongoziva kumwe kwese kwamunotaura uko handitokuziviku hesi mukoma Elias kumbudzi kwayo handitokuzivi asi ndokwa kuti kune roundabout yembudzi kune roundabout asi ndokwamunoviga vanhu ikoko so I think pa inokwana hanzi 30 is more than enough. Thank you my Jaden. Thank you. Then imwe 30 yacho my Jaden mozonoona oxygen paground pamunogona kana pasina kana upfu chaiwo ndikuzivi kuhopuli kwachona kuti wakaita sei musiyawo matenga chochi chokuti vana vawane kusara vachidi vachibatsirika then vachironga kuti modini andimaona right. So guys ndonyaita tine kana pasina mwaruda kufona my Jaden ndobata kuseri ndovaita hook up na apostle ndovaita hook up nemwana uyu netoziva kuti vana vari papi anzi ndokune mbudzi dzacho dzeroundabout kunonzi mbudzi kune mbudzi kana tinongori zita magiya rero ndoiziva ndoziva ukandoziva ausatidandabharazira kugwerera magivasi vanhu unoti handiziva rare ndinoiziva asi tine kwandinoziva kumwe handikuzivi shuwa soke kumalocation ikuharare ndohlakana kuinda kuna naifiridzo
ohlakana kuinda kundomufura nekochete bari kuinda kundohla kuna kwandozivawo ukandibvudza zvikuna naEastleigh uko Melbourne uko kuna naBorodale Brooks Borodale chavo haandokuziva uko seko ndokuziva uko but kune kwando singazivi andoona kunovezwa kuna Warren Park ndokuziva uko Warren Park ndando kuno vanhu vanoita zvokuveza chididi hameneko Hanzi Wolami on 44 can give you a comment. Oh, thank you, Rice Nikadzino. Thank you, Rice. Thank you for the first time. Rice Aisa Nikiri. I can look at my masters kumwe. Pana pasina, at least as a pinda was a battle manch. Right. So, guys, ndio Nyaya ngatinayo. Akana pasina mamwe bandaku ningira. To inguvai miraiton. Inguvai sosi. Maybe vavata here vanenge vavata mirai titry kuona tinzwi munzwe feedback yamaive Cape Town. Let me try it on. Okay, ave Cape Town ndofunga avadzo ndandatuyarara ndofunga amuka. Yesi mai mana. Mai tishi masquerade. Ndakumutsai. Ndakumutsai. Alright, etatistaura yedu nyaya yefeedback panapa vanhu vachibvunza nezvenyu saka ndikati aiwa sisi pana feedback munanopa muridzi munhu anozvipira feedback yake ega saka vanoda kuzati feedback patakagumira papa muri kumba kwaka muchiti ndikutsvaga imba ndikudai makazodii. Atisi kunzwa? Ya takunzwa. Alright. Chotanga ndoda kutenda mari yamaisa makupeni yasvika. Alright. Asangwanzana kubora. Ndakazoti nesani ndo pandakabuda. Ndakanogara kukuzi nekuchini asi munhu mukamura makaromo. Kuti ndandawana maimba kukure. So transport ndoyanga ichidhurira vachikandisa ndoshandikuenda uko. Saka ndakanangozotamiswa 200 kuenda kutraining station. Kuti nekutraining station but inenge ingori samoa. Alright, saka matove settled mumba menyu munyuwani? Yeah, temeenda bukumonera yatati I one room? Flip. Iflat? Flip. Ane anonzi maslip yakavakwa mona majira wena. Dzinomba dzinovakwa nemastop nonsense idzi? Okay. Saka imba yestop nonsense Cape Town ichita mari iko kona ipo? Iyoyo ikuita 1.5. Asi munenge mune toilet yenyu mega? Akagadzira. Ndichwa toilet tokanzi tokangoipo zvokugadzirwa netumara. Matuma toilets mapitila tini tokungogadzira panze utu. Kwapane kuflasha? Amuge. Aiwa inoflashiwa but amupani kunoita dish tokugedzera. Yekungopinda munhu kungoita paurikuita chete. Saka mogezera pai? Mumba madish. Alright. At least kana makumba kwenyu mane freedom. Mane freedom yenyu zvinhu zviri important. Ndo zvinhu zvakakosha stereki izvozvo zvokuti mane freedom yenyu. Saka let's hope kuti murume hazo find out kwa muri kugara kana abuda kujere uku. Because uchachovha musa 16 hapasi pano kai arimu. Ane saidi rachone kana kuri kunzi kuziva kuri kunzi pane munhu anenge amusvika uku. Alright. Yeah, let's hope kuti techingozonzwa kuti zviri kufamba sei muri kudii at least maane freedom ne peace of mind. Saka property makamusira we kana makatora zvose.
Pasina chinhu chake apa. Saka muna kumusirawo kana chira? Ko hembe dzake? Akasvika mota. Pai? Mota yake? Saka zviri makamusiya hembe dzake mota vedu. Saka anobuda achinange pinhaini. Andanga kwereri kwa girlfriend. Kwe girlfriend yacho yadi iwe yede girlfriend yacho yakatora hembe zvadzo. Ari around here kana kuti ari atobosa andambogara ndasvika kana kumuziva ndiko. Yeah, good luck. All right, tinge tingozonzwawo kuti zvinofamba sei kana pazongoitawo pane vakambokupromisai pana papa vachiti kwai tichabhadhara rent yemumwedzi. Ndikai tigona kana vachinge vangounza iwa tinongotumira inga nhasi takutumirai kana yangoya imwe tinongokutumirai zvakare toona kuti maitawo muchita zvamurikuda kuita koko muwane kusimuka muwane kushanda at least maapari free. Peace order yenyu makabata nditi wemota ndazoenda kuna baba vaya vechimbazo. Saka munotora chimbazo? Saka netesi ndakusumuka because ndandawana makasoma pane chikuda kudonza mota iya. Asi kuchimbazo kwacho maita arrangement navo kuti muchabhadhara sei? Ndavaudza kuti ndichakupai mari yenyu in 2 months. In 2 months? Vakabvuma? Vabvuma, saka ndavati 3,000 chavapa kupera kumwedzi waApril and then interest yavo ndoyo ndozovapai umwe mwedzi. Watora mari? Ndatora 3,000. 3,000. Zvino 3,000 unohodha wohodi kuJobekerewe? Ndinotora kuJobeki. Transport yekuya kuJobeki mari? Ndaichitotarisa pauyu yanga ichita igoko lainga ranga ichita 650. Saka 650 kuya 650 kudzokera, that is 1.3 mira 1.3 plus uchidlawo uchifamba kunoku 1.5 tongoti. Saka uchahodha machira 1.5. Pakuenda simeni ndichahaika nenyaya yekuti bhazi riri kudhura. Pakudzoka pandinouya neluggage ndokondochitora bhazi restraight. Kana uchihaika unobhadhara mari? Vanogona kuchaja ma200-300. Hey. Sure. So kuDragon City magumbezi so price yawo ukawanawo zviri like pakati pewiki kana kuendapo vanogona kutengesera 1,930. So kana kuri kunzi full fees i150. Saka ndaichiti kana ndikakwanisa kutora magumbezi kana 15 and then ndotora nemaketeni kana maketeni anoita kana 9. So pamari ye 1 point something zvinokwana zvinhu zvaunotaura izvozvo? Haikwanisi? Aiwa simeni ndichahaika ndichaita kudai. Kwazviti ututumire rana here? Zvarana ndakazvitarisa but pane munhu akambounzirwa mamwe magumbezi narana but handiwo chaiwa andaihoda ini paprice yaakataura iyi. Okay. Hey. Kune vari kuti hanzi intercape, hanzi intercape iri kuita 308. Aiwa iri kuita 700 ndatoritarisa online 700. Hanzi 700. Oh, paita brother Godfrey Machingura hanzi regai ndikwedzerei mari. Thank you brother. Anyway, thank you. Kachibva matongowadzira izvozvo zvinoda kutosimuka kusera mangwana. Ibvai madaitumira izvozvi. Andiselina muri here in comment section. Andiselina, are you there in comment section? Andiselina muri here in comment section. Mabasa anenge akwira nenyaya yeEaster. I think Easter. Inyaya yeEaster holiday yakwira. Inyaya yeEaster I think yakwidza ningikiri. Papa marana zvapo marana haase kutemba mazuva ano marana. Matsotsi oga oga marana. Anomaona. Saka hanzvadzi all right. Saka pane hanzvadzi Godfrey Machingura mudyiwa vatiyo vachakwedzera pamari yebhasi.
Saka let's hope. Maita inyo hanzvadzi veduwe. Show appreciation kuna hanzvadzi Godfrey veduwe. Show why appreciation. Mwari vakuitirei zvakanaka. Emma Onjo. The story, I think if you go back on the live, check the is it last week live? I think it's last week's live. You see the story. For me to go back, it's a very long story, Emma. I won't be able to finish now. It's a very long story. So if you check my lives last week, you see it. Hands day I end after holiday. Now mabasa ari kudhura. Ndofunga ninga chitoka to say month end kumpera komwedzi. Oh, okay. Yeah, thank you, Kelvin. That's Kelvin. Thank you. Nasi varume vapindira. Hey, neone lucky when maitrishi. Nasi varume vari kuita kupindira. And Selina, torai screenshot ya Kelvin iyo. Kelvin mainly kanzvadzi kangu. Torai screenshot ya Kelvin. Kanzvadzi kangu Kelvin. Apindira wanzi neno ndinoda kubatsira one something. Andimaona. Torai screenshot. Nasi iwone pane ya Maxo futhi indaba izindle siziva. Thank you hanzvadzi ngiyabonga kakulu Maxo. Ingaone lucky na iwe. Varume nasi vete kuburuka kudai. Toziva vari vakadzi vanosiburuka nasi varume vaburuka ncheko ne power. So far only 3 varume vatoda kubatsira. Zvaona mwari wako dai weramba uchinamata. Anmona. Sis Melly ndibate extra can also help. Let me check this one. Who's this one? Wendy Kelvin ndaiverengai. Paita 3 pana paita Maxwell. PY ma details na treasurer. Andiselina treasurer vari mu comment section. Andiselina muri mu comment section. But I must screenshot Maxwell hanzi tipewo ma details tobatsira sei because varada kusumuka kusura mangwana. Hanzi tibatsireiwo kuti tosumudza sei. Ndaiona Febia ya Maxwell. Hanzi tibatseiwo kuseri tono topawo something sei. Saka vaita vana bhadhadzi dzedu 3 panapa. Paita hanzvadzi hanzvadzi Andiselina mubate mazita aya kuitira ramangwana vakauyawo vachida help. Ani muri kuona kana kuti vakaita dambudziko towana kupindira chibatsira muchengetedze mazita aya. Ndo mazivira tinotoita madiaries edu papa kuti ninki ndo mazivira totovaita next time achingouya toziva kuti hanzvadzi whether you like it or not usingadi uchida tinotongovabatsira chete. Andichimaona ndo mazivira tinoita kazhinji kachona iwayaya. So thank you hanzvadzi dzangu mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you hanzvadzi dzangu mwari vakuropafadzei mwari vakuitirei zvakanaka. Vese vatambanudza maoko avo mwari vadzosere. Handitika. So maitrish handizivi kuti chabatsirwa sei pamwe chatengerwa matiketsi pamwe chata sei handizivi but yawo zvawapiwa izvozvo tendawo mwari nekuti wanga usingazvinongi. Handitika. Zvanga zvakatooma ndaichitoshaya kuti budget yako uri kuita sei. Denda rini yaitondiomera kuti 3000 bhazi richitaura mari dzari kutora kunohodha kuti ndasingagoni shuwa kuibhajeta mari yako iyoyo. But anyway, mino zvinongoita umwari. Andimaona. Handisi kuzwisisa taurisa? Oh, hanzi hanzi ndoda kutenda kune vese tambanudza maoko. Hanzi kana wapinda kuJobe kune pekurara here, I think panoda kukofa accommodation. Handisi kurara ndichakwira igolaendera nandaona raide kuranga richitaura kuti rikusvika kuma8 saka ndikatenga kusvika kuma2 ndikasvika iri Friday ndotenga. Okay, wozokwira emanheru wofamba uchidzoka ndizvozvo. Alright. Andiselina ipai hanzvadzi Maxwell ndava izindle siziva ndicela kuti umunika madetails. Vapei madetails hanzvadzi Maxwell varuda madetails vapeiwo madetails kuti vozviita sei. Kana iri phone number yamaitrishe kuita pa e-wallet vapei phone number anoitirwa e-wallet kana ari muSouth Africa. Vapei madetails vapei phone number yacho yamaitrishi maitirishi kuti vaisendikiri. In fact ingodaidzirai number yenyu panapa ndipine so that vakuitirai e-wallet ndipei number yacho. 062 ani 480 70 17. Saka zita renyu vanenge vada kuzoona kana chibuda pa uyu wotongotipa wena nhasi hapana zvokuita ID. Zita rako nokana achikuitira e-wallet. Ani Elizabeth Sangara ani Dzimbanete. Oh, Dzimbanete, all right. Dzimbanete.
right ndo zita rake iri ndapina ndo zita ramai kana vari kuti madetails idzi number idzi e-wallet ndaisa number yavo iyo vari kuCape Town you can call talk to her then moisa number ndapina number dzavo idzo 062 480 7017 062 480 7017 ndo number dzamai veCape Town ava saka right mwari vakuropafadzei guys taura ya 2 shiri tati mangwana vanoenda kuHopley kunoona vana vaya mashepa havhari Kelvin Joburg haivhare Kelvin Joburg haivhare paEaster haivhare Joburg doesn't close Joburg haivhare Joburg haivhare saka mangwana kune vachaenda kuHopley kunoona vana vaya vana apostle voenda kunoona vana namai Jaden vonoona vana vaya voita vomhanyisa project yekuZimbabwe because ndo vari kuZimbabwe isusuwo apa uyabatsirwa handitika anzi zite ezimbo number no it's an SA number Maxwell it's an SA number Cape Town it's an SA number just copy it as it is take it as it is it's an SA number so yeah utagona guys thank you very much mwaracho zvakanaka kwinonga chindinye gwadzwa nenyimo dzako chivata akoma itrish tobatana kana vauya vachakubata ndesa number dzako they will get hold of you vokuisira kana iwele kana chirichi kana wazopinda muJoburg uzotudzota awu kuJoburg tizotofamba sei alright sure. Right guys isusu tiri pa 14 days fasting saka tinodya only na 6 popa tinodya only na 6 saka mamchena chidya nyimo dzangu papa atisi kutombodya sadza atisi kutombodya mafu heavy foods tinotofasta 14 days ziri kusvikira pa 14 days aminoti ane 2 days now saka takangoti for the sake of fun vamwe vanenge vachina mapills avo papa makuseni and what not kune vamwewo vanenge vasangana mapills 6 o'clock modyawo zvimalight foods zvamunokwanisa kudyawo anomaona kuti mukwanise kubatawo matumbu mukwanise kuvatakanyuka sasati guru saka mananda zvidlira nyimo dzangu paya ndikazvimwira mvura yangu iko zvinondozvimwira kapi yangu yetea ndovata tokontinya mangwana tichingodaro tozodla futi tozoti ma6 tola kana zvigreen salad izvozvo totikana nezvine juice chatopera so tichingodaro anomaona kusvikira mai vemwana weHenia mai vemwana munhu hasekwi mai vemwana weHenia ndivo vatiri kuendera kuningirikiri Gracie uya kuWhatsApp takatotanga totove ne 2 days isu takatotangawo guys makuti moda kujoina nhasi muchaita 14 days dzakwana isipatenge chipedza imwe unopedzisa dzimwe 2 days dzenyu because takawirira ndima 14 days tatove ne 2 days isu munozoya kuWhatsApp ndokuedai kugroup kwacho andimaona izvo takatomirira zvodi 12 tenge chakatotsva timu rangu riripo timu muriko here uko timu redu muriko here uko rekupray and fasting muriko here ya zviri kuendeka zvinhu zviri kufara vana Veronica Mwale zviri kufaya tikukomborerwa zvisingaiti kuVeronica Mwale tikusimudzirwa zvisingaiti ndoswera usina kana stress unoswera une peace uchingokurudzigwa neshoko chingokurudzigwa right hanzi Nyaya shadi ndozokupai feedback mangwana Nyaya shadi tomufonera mangwana Nyaya shadi muzviwira moga chamufonera mangwana muzviwira animaona jamufonera mangwana so guys number yes iyo number yangu unoziva yema public number yoyo public number yangu yoyo ndokwa munoya kuWhatsApp koko ndokuedai animaona so guys morara zvakanaka tosangana mangwana zvandikure hanzi mari yeoperation anditi angati haana kutudza nyaya yemari operation kuti operation imari haana kutaura kuti operation imari angoti arikuda kuti operation ndikuda kuraisa mari please add me kuWhatsApp atikuda kuraisa mari kuti mwana auzoya kunoku kana kuti ndinzoti maUS acho mari handifungi kuti ari kuziva mamuchida mubatsira here hanzi ngachiteka skin lady ndozvatiri kutoda Ronia ndozvatiri kutoda watch me after 2 weeks watch me after 2 weeks kuti simeni masimbisa vaya kunge ndiri kudla magrocery mumba kwavo watch me after 2 weeks ndendaita sei watch me after 2 weeks call me before you sleep ngwenya uya kuWhatsApp ngwenya mangwe nteli kuti uze WhatsApp uya kuWhatsApp nteli kuti nisendele message yeWhatsApp send a message kuWhatsApp then totaura sandarara ndakamirira 12 saka munogona sleep now tinorara after 12 animaona tinorara after 12 vana chiwawa savo tiri navo kuseri uku kuri kufaya so guys if you want to join us atidii number kuti wandise at least tikagumira pa 50 dzibo tofamba nendima saizvozvo
handitika imimi zvamunogona kungoita comment section kana muine maprayer requests enyu handitika pane timu yepanapa yema-intercessors ari padiaries tirane intercession ka padiaries kana une prayer request yako anonymously just inbox it to me handitika and then indongoiforward group with no names kana uchinyara kana usinganyarisi zvairi then vanhu vongodiwo vongofamba nayo kuti ndozviri kungoita vamwe vari kungoti maprayer request avo kumawhatsapp ndokaenda mugroup then tongoziva kuti mangwana tiri kufamba nemaprayer request kana 3 kana 4 tiri kutofamba nawo zuva rese makusira makatotora mamwe tichingodaro namana saka kana if you are there une prayer request yako handitika tinawo mamwe prayer request just forward it kwandiri then indoiforwardawo mugroup then vanhu vongoina matirawo kana zvazokuitirawo usazoomerawo kakupa usazokanganawo kutenda Mwari unongozoya chero uri haidiopawo zvako testimony hanzi yes ndaida kubatsira 2 cents dzangu alright munhu hasekwi ndine namba yangu iri paipa pawhatsapp pauya ndibate kuseri then ndoiteta 3-way call nemusikana nemwana uyaya we might also need to appreciate you wokomana when the heavens are opening like this we have to thank God. Maxo, I stay in Rustenburg. Such a lovely brother. Hansina Maxo Ndawezi Sis Melly, where are you based? We might also need to appreciate you. I am in Rustenburg, my brother. Northwest Rustenburg. That's where I stay. Pin your WhatsApp number. Mangwe, you don't know my WhatsApp number? In the page. It's there on the page, Mangwe. Thank you, my brother Maxwell. Thank you. God bless you. God bless you a lot. God bless you a lot. Parasini big panapa. It will be lovely. Mukambo poto mukambo dongora mukambo ya mchimbondiona. Mumbo ya mongo dongora mukota Sis Melly tatango ya kuzokuona kuzongo timoroi. That would be nice. Eh? Ndairi kuntrambira ndipini namba indi. Kuda kusendera mangwe namba. Mangwe namba yacho phone yacho iri kuita zviri kuita 064 895 4837 iyo Mangwe ndakupa namba yacho ndakupa Hanzichi won't be here after 2 weeks. I am saying my goodbyes to you all. What do you mean, that Zim chick? What do you mean? What do you mean, that Zim chick? I don't... You guys, look at this comment. Yes, that Zim chick. I don't know. It's kind of confusing me, troubling, something like that. And this is... Panic comment. What do you mean, that Zim chick? Hansi won't be here after 2 weeks. I am saying my goodbyes to you. Are you traveling? Are you traveling? Mabhuku handisi kuziva Patricia kuti mabhuku echikoro imari but azvidhadhuri ayo ma-exercise books. Unokomutumira I think $10 zinokwana ini kuma-exercise books. 20 ma-exercise books angaita mari but Patricia moyo I think it's about mariko andizivi kuti mazimbabwe imari mabhuku but kuno ku South Africa mabhuku yakachipa kungoti hakuna munhu wekubatisa otherwise dei kwakune munhu wekubatisa dei ndakatotengawo kuno ndakabatisa but handina munhu wekubatisa kutongomutumira mari but mabhuku akachipa ma-exercise books akachipa hanzi ndoda 20 akachipa ma-exercise books akachipa Patricia akachipa naimiri daira comment iyo daira comment what do you mean when you are saying you won't be here after 2 weeks? What do you mean? Are you traveling out of the country? Because even I could travel out of the country, internet anayo. What do you mean? Kuti iwewe urukuti goodbye. Guys, can you not find it weird? Comment yake ya that Zimchiki. Can you not find it weird, guys? Because chero kaenda ku America unongo chiko chatanesu. Chero kaenda kupite chiko taranewe. Saka when you say kuti it's your goodbye, what do you mean? Ukurere. Avainda awo. That Zimchimiri chi.
ndakaipina comment yake but I find it very disturbing. Very disturbing. Very disturbing. Very disturbing. Midai timbati. Bata phone yako Miri, answer your phone. Kana tinde siri maybe akachinja number. Miri, tipe number yako tikufonere, tipe number yako. Tipo tokumbura number yako. Number yandine pana pa house kudaira kana takachinja number ndizivi. It's obviously something is wrong here, guys. Something is wrong here. No, she's not okay. Something is wrong here, guys. Something is wrong here. Very, very wrong here. I know her. Anyway, I can confirm to that. Something is not right. I know her. Something is not right. I know her. And this when she told her, so I know her. She needs help. Miri, how can people help you when they don't know what you're going through? I know part of what you went through in the past. I know part of what you went through, but right now, I don't know what you're going through. Maybe nobody knows what you're going through. I know you've been through a lot. At your age, you've been through a lot. I know that for a fact, personally. But and now one and now not people go ahead to anyway. But now, talk to people. Find somebody else to talk to so that you get help. That I'm tired, I'm going now. Then that's not cool. Komana wako. What about your kid? Komana wako. Miri. Guys, if you feel kuti wakaremerwa, guys, if you feel kuti nezvinhu zviri kukunetsa, ndogara ndichikuudzai, don't be shy. Handiti musanyare, guys. Don't be shy. Handika find somebody else to talk to. A problem talked is a problem half solved. And muri a problem talked is a problem solved. And chaga somebody okutaura naye. Musachengete zvinhu mumwoyo. Depression is real. And depression is real, guys. Is there out there. Depression. Aisha rudze kuti wakaita sei. Waka unemari yakaita sei unotaura chirungu chakaita sei inobata munhu wese depression. And end this silence, guys. Talk about it. Find somebody else to talk about your problems. Yes, I think my prayer request okay, you can't pray your because you're in an institution wakaremerwa. Chipa vamwe vari in a good space vakunamatire. I know your pain. I know you've been going through a lot. I know. Even I would very understand you very well because they deserted to know this girl has been through a lot. This girl has been through a lot. I knew I would understand actually, but to understand that I know it's what she's going through. But now at this and this is what are you going through? I don't know. Find somebody to talk to. Guys, vanotamba naye ku Facebook, those who are friends with her, that same chick, antika momuziva, taurai naye, guys, please reach out to her ku inbox kwake. Vanotamba naye vari ma friends nepa Facebook, it's easy kuti mumuite go through kwari ku WhatsApp messenger kwake. Please talk to her, find out what is wrong, help her. Instead de kuti museke dambudziko rake kana kuti muritore. Animaona
murifambise kuma-Facebook. Let's try to help each other in peace. I understand hanguwai vanhu vachinyara kuuya pamaplatform vachitaura kana kunyara because vanhu vanenge vachifunga kuti zvedu zvichatenderedzwa zvikufambiswa, but not with me guys, not with some of us, not with me, not with some of the people vari padiaries vandaziva so far. Never, never. Tichatokuenda kumakuva nesecret dzacho. Chero tikanzi tadeactivate Facebook tinongoenda nemasecrets acho iwayo. Never. Saka find somebody to talk to me. I think at the end of the hour she's crying. Me knowing her right now, she's crying. Right, Magolide Tauranai. Magolide, please talk to her. Magolide, please talk to her. Talk to her, please. Tinzo kuti unzo kuti chichiri kunetsa. Kuchi zvechi. Hands in a Dre Rasta. That is him cheek. Just fuck off honey. Yes. And is he? Do you think my friends in a Dre Rasta? And is he? Dre Rasta, are you? Sheba Diaries. Dre Rasta, are you okay? Is everything okay in comment section with Dre Rasta? Dre Rasta, are you okay? I know them for quite some time now. Dre Rasta, I know her. Mirindo Muziva. Saka, I'm failing to understand what's going on. Dre Rasta, chi. Vana kwandiri vana vadiki vana vangwa. Chi chirikuitika na Dre Rasta, what's going on? Nyaya dzacho kudani nyaya dzavo hawo ina ndisikuisisa pamwe nyaya dzevasikana ina ndichawisisi because vana vandivaziva vese. Dre Rasta inoye kubva kudhara ndomuziva, miri wacho kubva kudhara ndomuziva, saka ndashaya kuti punyaya yeyapa pamwe Dre Rasta anoziva zvatisiri kuziva isusu. Maybe she knows something. Alright guys, dzangu yako 12 dzasvika kuta past 11 yo tichine maminutes. Pane pakuda muna mati akasimba. Sicily, true. Very true. Tato disturb apostle. Wanti no time zazo kupinde reji. Chinega itipedza edu vapinde vaite midnight prayer ya apostle tishimirirawo yedu. Hands I'm good smell. Okay. So Dre Rasta knows what she's doing. Maybe she knows that singasivi isusu. Right. So guys, morra zvakanaka tosangana mangwana. Live ya mangwana guys, ndakakumbigwa nevanhurume. Ndakakumbigwa nevanhurume nyaya dzemubedroom dzanetsa, nyaya dzebonde kwai dzanetsa kwai. Vakadzi kwai muri kushunyira makumbo, kwai muri kuramba nezvikiti zvenyu muZimbabwe. Kana varume vacho vakundiudza kuinbox ndobva ndapera pawa nekuseka hangu. Kana varume vacho vauya kunhingirikiri kuWhatsApp uko. Kwai vakadzi vari kuti nyimasimere tanetseka mubatoramba naye here vanhu vatoita sei chaizvo. Saka guys, ini zvandakuisa mangwana kune live iri kuuya anditi kwaiti dzikurukure idzi dzemubedroom dzemubonde. Saka tongoti hedu chitatu chepadiaries. Anditika toti chitatu chepadiaries mangwana tichionesana nekutaura nekuti nyaya dzacho dziri kuuya nevarume kuWhatsApp dzakaoma. But anyway, yauya tongoitorawo tongofa hwawo kuti zviri kufamba sei. Anditika so guys, tobatana mangwana. Anditika